aggressions in sender power disogen Aragai. Set a power to fear the Romine Jeso. Ngasinga dechangana ngaipe bandiri izvo. Asina kuonana na vanhu bandiri. Asina kuonana na vanhu bandiri. Izvo zvimweka ipa. Ngaubve bandiri. Ngaubve bandiri mweka. Ngizitara kuti dini baki ndoda kusunungurwa. baba zvipira yazobatira munhu pachena saka tinongwatenda naizvozvo vasatire pano chete vaitire tese muno muhofisi voda kubatsirwa sikutambura amasango mavese vatiponesera mwana wasawira vangoende tiri kufara singaite varamba vakadara. Yes, amuri yeZimbabwe atichisangana zvakare paHorizon Trends apo patinokupa nyaya dzinenge dzichipisa around Zimbabwe naika. Nhasi unotadzokera zvakare kuHopeless Zone 4 kupart 2 kune nyaya yemukomana akasangana nechipoko usiku akachituka. Saka pari zvino ava nemaproblems akati one day anosanganisira kusabuda panze, kuona vanhu vachimutiza, vamwe vachisvipa vachiti ari kunwa, zvakare akaona moto anotiza. Kana muchitondera pa first video vatauri vakataura vakati pana pastor vakamboya vachida kumubatsira vakahuka mweya wemufi uri pana bhagi vakazopesera vakurova vakadzi vese vanga vari mubomo vakadonera pasi. Pavakazoshedzwa zvakare kuti vadzoke vakaramba vakati iwono pachest pavo vakanga pakurwadza naika. Nekudaro tazofonerwa namadzibaba masango vakataura ivo kuti aiwa vari kurwadziwa zvikuru necondition ine mukomana, vakavambisa kuti vari kuda kubatsira mukomana wepachena maproblems ese ainawo. Asi vabereki vabhagi nemaroko residents vari kuti kumuburitsa mumba panotoita hondo chaiyo achirwisa kudzokera nekutya kuona vanhu. Tisingazive kuti vagari vese vemuHopley zvavabuda neuwandu hwavo zuva ranhasi achakwanisa here kuti anga achisangana navo achibuda panze apa. Aiwa, ngatipindei munyaya tinzozvizere. kubatsira nditi ndotenda baba aggressions in sender power disogen Aragai. Set a power to fear the Romine Jeso. Baba ndinokutenda imambo Jehovah aggressions in power Raymond to aggressions. Baba ndinotenda mweya mcheno wa Mwari anoponesa nokukumbira aggrated in spite on Jehovah rocket in sender power Raymond to feather. Jesus in sender power disogen Yeso. Baba tinotenda mambo Gabriel does pyrogen feather light in judgment power. Zvakanaka hosana mbiri yekudenga. Tinotenda mambo hosana mbiri yenyu. Tinokutendai baba Jerusalem anector. Amen. Tugama apa mshindi? Tugama apa tena? Ndotenda mambo Yesu, ndotenda baba, ndotenda Mwari wasingapundikane, ndinotenda usana aggressions in power Raibon. Baba ndinokutenda imwe ya mcheno wa Mwari itakuda kwenyu. Ndinoimba nemi Jehovah aggressions in spite on range in order greated. Yakanaka baba ndinokutenda usana mbiri yekudenga Jerusalem aggressions nectar. Shakanaka. Wabereka ndima bereka wa Jeremiah. Now bosi nawe iripo ndiye kuti uyu mukomana uyu ane mhepo iri kumutera anditeka, asi mhepo ndiye mufi anditeka iri kugara papi pari. Saka mhepo iyo tinoda kuti tibvise pari anditeka. Tine minamato tichagadzira panapa tichakufungaidzira inaye anditeka, neminamato achanwa anditeka mukomana uyu. Asi ndichifungaidza neminamato toda kufungaidza naye ndoda mboti tibude naye panze anditi ndichabuda naye panze ndipinda naye mumota mangu anditeka mukomana anditeka ndichabuda naye mumota mangu ndinezva ndichaita naye mukomana 2 minutes anditeka asi saka imi ndizamukuita zvinhu zviombe zvihombere zvimi zvamukuita zvinhu zvihombere zvizvi ndotenda uyapa chamwa uyapa taura zvauri apa taura tone papa ndichorwa nemhepo
Mweya iva pandiri to taura mwe china ngaive pandiri mwe ngaive pandiri mwe china mwe singadetsanga nazo mwe singadetsanga ngaive pandiri izvozvo asida kuonana na vanhu pandiri asida kuonana na vanhu pandiri izvozvo mwe yakaipa ngaubve pandiri mwe yakaipa taura kuti ndini baki ndoda kusunungurwa Christians in power Raibon favor light in judgment yeso Jehovah Ragon to power Raymond to judgment Osana Christians in power Raibon favor Yes Yes power Raibon Tabuda bandiri ton buda bandiri mwe yakaipa buda bandiri ton buda bandiri mwe yakaipa buda bandiri ngai buda bandiri buda bandiri mwe yakaipa ngai buda bandiri buda bandiri mwe yakaipa izvozvi mwe yakaipa ngai izvozvi mwe yakaipa buda bandiri mwe yakaipa buda bandiri mwe yakaipa Otenda baba Christians in power Raibon Yes Otenda mambo Jesus in sender power Raibon Zakanaka Christians Zakanaka greater in sender power Raibon faith arrangement Zakanaka Yesu Notenda mambo Jerusalem Amen But mtasa mtoni ukunduona ere ndakaita sei pari ndenge kanyanzi chele tenda sumuka to tenda matuna adana matuna andi kumoda kwanta la kucha Morsa Tukubura space kana betwa mna mato. Suduka chana. Suduka chana betwa mna mato. Suduka chana. Sudukai. Sudukai chana sudukai. Estaban apa?
Space up. Mushe. Essa pega.
Seburi. Afambe zvake mukoma. Tenda muyamcheno wa mwana abantu bakutenda imamu noimba nebi Jehova mkonesi wao someone who has the right to judgment power right and who has the right to Jesus victory because that is the Okoye kana kana muruwa kana banga kana tsenga baba. Ugani to kana banga ile mbele. Hata mureba Notenda usana Christians in power right on faith right in judgment yes. Notenda baba usana vile mdenga. Yes, Christians in power right on. Yes, Christians in power right on. Sakapedza kudaro kia matemtem kumtora nditero kumana ndaura ndina makanisi jara nego kumana matu nasi nditero jara nego na makanasi sibu tokana ni sasa ile gari mwili sakamira kuti pata kuona ngwe kufema Kado bukunza manga ni 6 years ani kwa Pabon Roof. Ndakapota mkomano kwa Pabon Roof leo anga 6 years away kiko. Yeye kwa certificate. Mwana wa headmaster anu. Ndo marangi. Pabon Roof ndakapota manga ni 6 years akakaziwa na
iye manje akasatanisi manje yanyasatanisi manje akabhiringa angatela umuntu amuthoya yayisipoke nakafa umuntu nje wakasangana naye sinye akamjekera saka njalo ngichaita ndikaita mna matu wangu nje saka mwewe ufambo ndimonyera kuda yafaka kuna vanhu shenia manje manje sanditeka vanhu dzahamadzapa patishatoenda kumasuwe tese chenamba dzanhasi nditeka akacheta kuti zvakanaka zvinomufambira saka tinyamara kubatsira aiwa apo tinoshanda kusvika ndinozombona zvakanaka tema ambuda se wambu manje sakadira kuti vanhu manje kanda peta panapa vanhu vakusuluka boza manya mutoeredika andizvikurutsa saka ndada kuti zvidesa ane nguva asingabude panze gore singabude panze saka kutenda kuti chauya panapa kubatsira saka mukona vanhu sakazana mawindo mawanzi saka kutenda kuti mwana ndikuita zvakanaka aikuongorera kubuda naye panze tikatenderera mukomana ane makore asingabude panze zabude kufanira kutenda ndio saka mukona chiitike kisikaita vanhu panze kutenda mwari ndinokomborera vana venyu vari pano ngavaitwe zvakanaka naMwari. Tinotenda kuti vose vari pano vari kuchema nemweya unovatambudza. Mweya wetsvina ngauparadzwe, mweya wetsvina ngauparadzwe, mweya wamadzidza usingaiti kuti ubudirire ngauparadzwe, mweya wamamerejizi anoparara zvitatsarukano ngauparadzwe, nezita raJesu. Manje amabhizinesi asingabudirire nezita raJesu kuti zvinhu zvavo zvifambe zvakanaka. Tinoti muroyi mureyi wenhema akasunga zvinhu zvako ngazvisununguwe nezita raJesu. Tenda kuti Mwari amukundikane, Mwari mune masimba. Tinorayira moto kumuvengi, tinorayira moto kumuvengi. Mweya wenzvimbo, mweya wanhu wakaipa ngauparadzwe. Tataura nezita raJesu, itai kuda kwenyu mbiri yekudenga. Ameni. tikufara tinoti baba wazvipira uyazobatsira munhu pachena
saka tinongoatenda naizvozvo vasatire pano chete vaitire tese muno muhopi tinoda kubatsirwa tikutambura tinotenda amasango ngavhuresowe vatiponesera mwana wasawira vangoende tiri kufara singaite avaramba vakadara ngavhuresowe muno tiponeswe muno matambudziko akawanda tatenda. Yes, pari zvino tina madzibaba Masango baba tinotenda zvikuru muchitendwa zvakare neruzhinji rwese rweHopley aiwa rwafara tazviona mungatsananguriro mhuri yeZimbabwe tinoona zvikuru nyaya iyi yakatobuda paNational FM yakabuda pamastations akawanda dambudziko ramaona range richiri pamukomana uyu nderipi chairo ya dambudziko ranga riripo nderekuti mukomana wacho anga akavhiringidzwa ane mhepo yezvipoko saka tine basa rataita tangoratidza chete raonekwa nenyika yose yanga yakaungana shuwa tinofara kuti dambudziko ranga riri paari rinofanira kutopera zvamuchose saka izvo tine zvatasiya taita kuratidza kuti zvifamba zvakanaka makaona kuti munhu anga ane gore ne6 months asingabude panze kana kuenda kupi kana kupi tomuburitsa nhasi tamuburitsa ende hatina kumira kuti zvinzi zvichichi tangosvika nekuita minamato wataita wega ndobva atanga kutendera kuti aiwa handei tifambe madzibaba tese zvokutoti izvo neurongwa kuti ticharara naye kuminamato tichitonamata naye kuti tifambe zvakanaka tokutarisira kuti tawina sure. Tichitarisa baba mhepo iyi pamweya maiona inge yakamira sei munhu chii chiri kuitika pane munhu akamupfeka kana iri panhau yemweya kana tinge taona maspiriti atinge taona isi spiriti iyoyo tokutarisira kuti tatoona level itaiona zvedu asi haisi level imwe yebai kuzodaro level dziri pasi asi tokutarisira kuti ichabva paari mukomana zvamuchose saka ticharamba takabata kuti naye tichanamata naye kuti mweya mubatsire asi zvokuratidza zvinofamba zvakanaka handiitika tichitarisa zvakare mweya yevafi inozogara vapenyu kuti inenge ichidei chinakati inini nyaya iripo ndeyekuti mukomana yake atakwa nevaroi ndovakamuvhiringidza saka tikutarisira kuti zvataita zvichaita bhekutisaenda kumuridzi wazvo because atobuda mumba kawo saka zvabuda mumba chichi charikonesa kuti tichipedzisa basa hapana because kubuda mumba kwemagore ne6 months usingabuda mumba ubva wabuda mumba kureva kuti zvinanara satogadzira tinogadzira zvanhasi takutogadzira zvokuti zvirambe zvichienda kumberi tinoda kutomuona chitendoka chinamata zvinofadza baba kuvagari vemuHopley mungavati because vauya neuwandu hwavo hamuna kuroona ana here madzibaba muchiona uwandu takambopinda makiosi akawanda kudarika pai totingumwe kwati tisingatoenda nemakamera kwatindira makiosi akadaro futi asi totarisira kuti tichangozovavhurira sangano muHopley wayamba chinamata woziva kuti pana Mwari mupenyu handiti chokwadi ichocho mashoko kumhuri yeZimbabwe yakatarisa because vari kuda kunyatsoziva anga vapi mashoko venyekupedzisira kumhuri yeZimbabwe tingoti isusu basa ndekuti waona kuti basa rinoitwa hatisvikudze asi basa ndiro ratinoita tichitoenda sokutarisira kwatikuita kuti basa ratoitwa saka pano zvichagadzirwa zvichifambe chokwadi panoponesa Mwari aite zvakanaka tinotenda baba nemashoko enyu amen